zvanyandurana gonzo nachin'ai. Mhuri yeZimbabwe ndadzoka ndine dzimwe nyaya dzandiri kusangana nadzo panapa. Advocate Nelson Chamisa vari kudya gaka vachidya kune timu rakasiyana-siyana ratiri kuona pari kutaurwa panapa. Pane nyaya iri kunetsa zvisingaite iyo inova nyaya yaita kuti isusu titoshamisikawo kuti chii chiri kumboitika ikoko kunana Mashonaland ukokoko. Saka ndo pandangoona Advocate Nelson Chamisa vari kutonanga kutotsura because nyaya iripo pacho vanhu vacho vanenge vari in charge of everything at the end of the day is ZANU-PF government nevanhu vayo. Saka ndangovhunduka ndikutoona aizvi Advocate Nelson Chamisa vari kuti stop this inhuman act. I've received multiple calls from concerned citizens in rural Mashonaland deeply troubled by the reports that ZPF representatives are collecting grain from households that previously received support through social welfare programs. Allegedly, this grain is being requisitioned under the pretext of foreign aid intended for countries that once assisted Zimbabwe. If these claims are true, they reflect a deeply disturbing and unacceptable abuse of power. Let it be clear, aid must never be demanded through force, intimidation, or coercion. Support given to vulnerable communities is not a debt to be repaid. It is a lifetime. To reverse that lifeline into an obligation is cruel, unjust, and morally indefendable. Stop this cruelty and insensitivity. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa na Advocate Nelson Chamisa panapa. Vataura kuti aiwa kakozva nyanya diko kunana Mashonaland kuzva muri kungoita imimi mukunzi muri kuzopinda door to door muchida kutadzira vanhu, muchida kuvhiringidza vanhu vanenge vapuwa zvinhu zvavo, makuda kupinda muchida kunodhimanda by ginya kana kuti by thunder by fire. Muri yeZimbabwe inini zvangu honestly speaking zvinhu zvokuti hazvisi kutombondibatawo mushe, but kutoona mundau ndichimhanya kudaiso nenyaya yekuti mungozivawo zvinhu zvinenge zvichiitika because vanhu vazhinji vanowanzotaura kuti kuno kutanetsikana nezvakati. Why is it Advocate Nelson Chamisa havana kana anything yavari kutaura? Because vanhu vazhinji munenge makavhotera munhu moti aiwa anofanirwa kuzogara achitimiririra nekuti munenge makati ndiwo munenge muchida kuti ave mutungamiriri. Zvinozotadza kuzoitika hazvo kuti azoningirikina kupinda panzvimbo idzodzo dzekuti azenge achizotungamira zvake nyika yese, asi imimi munenge mune chivimbo kana kuti belief kuti anozokwanisa kukumirirawo even pakaita zvinhu zvinenge zvazonetsawo chero munyika chaimo anokwanisa kuenda achibuditsa voice rake sinzi vanenge varivo mavoice evanhu. Saka panapa ndo situation yatiri kuona iri kutaurika panapa. Ndozviziva kuti vazhinji munenge mune zvakawanda zvekuda kukomenda, kuda kutaurawo pamusoro penyaya iyoyi sezvinenge zvinenge zvichiitwawo nemamwe mafellow Zimbabweans vanenge vachingirigina vanenge vachipindira nyaya yacho zvinokuti totoona vamwe vari kuti todini kone ZANU-PF yatotambudza kudai kusvika rini vana veZimbabwe tichitambura kudai. What is the way forward? Mashoko anenge achibvunzwa nevezhinji, and mwe vari kuti imagine someone agrees to be sent by ZANU-PF to his own community where he lives collecting grains which he knows are the only people's god. Where do people get the courage from? Mashoko ari kubva kune vazhinji vari kutaura, ende ndiri kuona kuti zvoni vamwewo vane zvizhinji zvavanenge vachida kutaura, but ndoziva kuti imi munogona kunge mune zvenyu zvekuda kutaurawo. Saka handisi kuzokuvharirai panze, ndikukupaiwo mukana wenyu kuti munge muchitaura kana kuti munge muchipindura. Ndinoziva kuti kune vamwe vanenge vachida kutosenda ari maaudios chaiwo kuti zvinge zvichinyatsonzwisisika. Saka ndinoda kukusirai mukana uno kwamuri mogara mandisendera zvamunenge muchida kukomenda. Ndoba ndazvisvitsawo kune mhuri yeZimbabwe. Asi kana muchinge muripo ipapapa munongoda kungokomenda mucomment section chete, zvakakosha, yakavhurika comment section, taurai neni muchindionesawo zvamanje sarai makateerera zvekutaurwawo nevamwe ipapapa, mondiudzawo zvamuri kufunga mucomment section futi imomo. Hatisati tabatana, muri kupanzwa here? Hatisati tabatana makomrades. Saka kubatana kwevanhu murevolution zvinobva pakuita pass the information from A, B, C up to Z. Tonyatsa kuona kuti munhu wese akutaura akuimba national anthem 1 inonzi unity. Muri kupanzwa? Tikaenda pa stage number 2 yekuti everybody anofana kutaura matambudziko enyika, tinofana kushare matambudziko enyika tese. Handiti ndikatangira kumamisha chaiko
it's very difficult kuti munhu awane sadza kairi kana katatu pazuva. It's very difficult. Ndo maka muri kuona kuti even kumamisha kwacho, a lot of people are migrating from the rural kuuya kuno kudhuze nemataundi kana kuti kunoita maskwata muHarare chaimo chaimo, muBulawayo chaimo chaimo, muMamutare chaimo chaimo. Handiti, why? It's because the life yekumamisha is very tough. Handiti, munoziva makomrade ka, tikada kutarisa kumaruzevha chaiko kuti ndeipi migwagwa inofamba nemabhazi yati yagadzirwa zvokusvika pakuiswa gravero yakanaka inoita kuti mabhazi aende kumaruzevha. Ndeipi muZimbabwe kumaruzevha? Hapana, handiti. But tinoona kumaruzevha kuina masabhuku, kuine machiefs vari kupiwa mari, masabhuku vari kupiwa mota. Mota dzavari kupiwa idzi, it's not something like kuti mambo achazobetsera village yake. It's a political tool iri kushandiswa nezvigananda behind the chief or mambo kuti akwanise kumobiliza vanhu vaakatakura iye kuti vauye kuzvigananda. And failure to comply uri kumamisha yokukombulaya nemisangano inoitwa nezvigananda kumamisha, you are being victimized by that chief. Muri kupanzwa? So vanhu vari kubva kumamisha vachiuya kuti let me go and build a squatter house kuBhorodhero. Mukasvika kuBhorodhero pano chibani cheche chinana Sport FM cheche chakazara nemasquatters. Vamwe vakutobika zvekachaso imomo. Muri kupanzwa? Saka ukada kutarisa kuti right, tabva kumamisha kwacho touya muno muHarare, every sector yakarepresentwa neministry izvezvi, kubva kuna ari pabasa kuindustry uko kuZCT kunotungamirwa neZCT uko, maindustry izvozvi akamera masango. Tikaenda kunana Lion Matches, toenda kunana Highfield Bank along Douglas Road, toenda kuna ZSR inozi yeSugar Refinery yai. It's only a quarter of that company iri kushanda. Imwe mishini yese yakafukidzwa matende. Muri kupanzwa here? Saka ukaenda kuma-teachers ari kutaurwa panapa, ane maaudience aiswa panapa naGeneral Store, handiti, it's happening in the ministry, handiti. Ukaenda kumayadi kunosenza vaya maneni nemakuki nemagarden boy, they are complaining, handiti. Ukaenda kune vari muhurumende, masectors ese, kubva kumapurisa kwacho, maforces acho, kuenda kune public service commission vacho, vashandi vekupublic service, they are even complaining. Muri kupazwa matambudziko endiri kutaura nezvaya aya. Ukaenda even kuna pensioner, seni I'm now a pensioner, ndakaretire from the government, but nditori nematambudziko because you cannot think kuti a pensioner akaita seni ndinorarama ne$100 ndiine mwana ari kuenda kuchikoro, handiti. Endai kuna money changers, endai kuna ana Windi, endai kumavendors. Ndaitozwa panapa zvichinzi Zimbabwe is now 70% yeZimbabwe mavendors, and mabig companies acho ari kuvhara achikamura mabuildings avo into tuck shops, nokuti vari kuti we cannot afford to pay tax regime yakaintroduced naVamuturi. It's even stealing money. Izvo zvizvi Gwanyanya ndaimuteerera paNational FM achitaura musoro china paBusiness Talk achiti izvo Zimbabwe yakaona kuti yakaisa mataxi akanyanya kuvanhu, saka yakuita reverse ichireduce mataxes iyayo, like munhu izvo zvizvi kutenga maplates emotika ya allowed to pay $50 kubva pa$500. Animuona? Saka all these things tikazviunganidza izvi kubva kumusha tichipinda mumatowns in terms of problems dziri kusanganika nevanhu vemuZimbabwe, dzinoda vanhu
according to our own revolution izvezvi nakuti saka how can we incorporate vanhu vese ivaya kubva kumusha kunosvika mutaundi tinovaunganidza sei? Which system can we use now as the revolution commanders, the coordinators, in mobilizing this thing kuti vapinde muring one inonzi revolution? Nokuti mukati mavo vanhu vachivava handiti vakambosanganikwa fanika mumaurban areas vakasanganikwa nehondo dzekurwiswa, dzekurawa, dzekukwadzwa, vamwe vakatarisa nezvigananda handiti. Saka munhu manje izvozvi zvika ndakambokudzai kuti Zimbabwe yakanyikwa mudhamu refiye. Saka vanhu vomuZimbabwe vaumadzwa pfungwa moyo kuti tinotaura nezvazvo. Ukatarisa muno nhasi ndandiri muHarare, people they are talking about kutambudzika, vanhu vari kutambudzika vakomana, vanhu vari kusafa vakomana handiti, they talk about that. But wacho ukazongopa murume kuti right varume, saka hazviiti here kuti tibatane tiite chimurenga, tiite chinhu one, torwa tobvisa zvinhu zvigananda izvi. Unozwa kuti shamari ipapa panonzi anotanga ndiani? Who is going to be the first at the front? Muri kupanzwa? Ndosaka ndaikudzai kuti vanana Mr. Job Skala vaya vanhu vaya vakashinga. Because Mr. Job Skala chai akanoita musangano kunyanga nemawo veterans, akavingwa nezETRP, akanosungwa ikoko akaiswa murimandi, vakamubudisa. Izvo zvari kupi? Ari panze. Iyo zvakabomberwa imba. But that guy akutoratidza kuti ushingi hwamwirira maari. Saka isusu revolution commanders and coordinators from the ward level, constituency level, provincial level handiti, ngati spread that information kusvikira tadzima fiye iri muZimbabwe. Kamwana kendinoti Zimbabwe akaka kanotya. Muri kupanzwa makomrades? So itai kuti zvinhu izvi mugare pasi. Ndosandaiti you have to sit down kuti toataka sei Zimbabwe. How can we mobilize matambudziko evanhu vari kusanganika nevanhu, tomobilize vanhu vacho vari matambudziko? Nokuti izvozvi you cannot tell me kuti inini ndinoropafadzwa motika, ndatenga motika naMwari, Mwari ondiropafadza nemotika, asi motika yangu inini handisi kukwanisa kuidriva mumigwagwa yeZimbabwe nokuda kwokuti makaiswa mataxes elicense yeredio, mataxes emutero wemotika zviri kuwetha almost $90. Yet I am a pensioner as I am now. Muri kufunga kuti mari yeche ndinoiwana kupi yekupay all those taxes handiti? Saka it's everywhere handiti. You find weku transport sector vari kukombolena nezETRP, they are stealing kwavari, tipe kati chamaru udarike paroad block handiti. But how can you convince a Windy and his driver or her driver kuti shamari chimbosiya kufamba nekombi uenda mutauni umo tiite hondo imwe chete? Nokuti anokuta kuti shamari ndikamira kufambisa kombi murodhi umo handina chikafu, handina sadza manheru. Muri kupanzwa? Saka ukatarisa muZimbabwe, ndozondaiti penda ndichifamba muHarare mutauni, you could see kuti things are like normal. Uri kuona? Ndatozomboatenda imwe nhamo ndikatanga kutoparidza revolution ipapo. But you know what they do muZimbabwe? Vanoseka kuita fatika vari kuona cartoon yaTom and Jerry. Muri kuona? Vanotoseka. But ivo havana maideas avanzi kupa kuti right, kana zvinhu zvakafanana izvozvi zvino wodotiite sei? I was just talking about this Chinese kuti maChina aya vangwara, havachashandisa hondo yepfuti, vakushandisa brain wise. Asi zviri kubva kuChina uko, zviri kubva kunana Putin uko, kuti how can we invade Africa again like zvakaitwa nemaBritish? Handi muri kupaona? Saka Zimbabwe yafanira kuti ukataura nyaya dzana dzerevolution vanoseka sokuti iwe Geza ari kupi izvozvi, Nyoka Mabvuna ari kupi izvozvi. Handi muona? Because maZimbabwe akanyikwa mudhamu refiye. Ndosaka nchiti zvinhu izvi tingada kumhanya kuti ngatiite zvi, ngatiise maobstacles. Munoaisa maobstacles acho hawo kana even mutauni umu vanhu havasi kutombotaura nezverevolution, they are not coordinating.
munotaura nezvereaction ipi? And vanhu vacho vanokuudza kuti shamwari, kana uchitaura iwe kuti tine mamwe masoja erevolution, macommanders erevolution, tine vanhu verevolution vari kuuya kuzotanga revolution tirwire pamwe chete. Anotaura kuti shamwari, kana tisati taona munhu akamira apa hapana chetinoita shamwari. Handiti? Ndosaka nchiti even you the commanders, vakuru vacho vari pamusoro, come to Zimbabwe. Ndiyo home ground, ndiyo poto inobikwa, ichabikwa zvese, igoburirwa, igopakurwa, vanhu vadye. Nekuti kutaura kwechokwadi chiri paground soka, vanhu vazhinji Zimbabwe iri kudziya moto wakadhiroiwa pamadziro, tichiti tiri kudzirwa, hapana chetiri kudzirwa. Saka hatisati tasvika patime yekuti ground raibva, and tikaisa obstacles kuti ngatiite shutdown nyika ino musi wakati, vanhu vanosimuka. Hatisati tasvika ipapo pakuinfluenzwa. Ndosaka muchiti magroups anombonga kuzunza nyika, vanhu vanouzunza vari muZimbabwe, vachitozikanwa kuti ninga anogara pakati, achitotaura pasocial media kuti toda kuisa zvakati, mapurisa achiti toda kukudzivirira usati waita izvozvo. Handiti? Ndiye munhu, kwete kuti tinotaura tiri kudiaspora kuti I think zvinhu zviri kufamba kuma constituencies, kuma wards, hazvisi kufamba because vanhu vanoreacta nedifferent thoughts. Ndosaka tiri kuti maybe preaching this gospel, zvinotaurwa naComrade John Story, kuti tikamboedza kuparidza, tichiinforsa, tichidzidzisa vanhu, tichivanzwisa maaudio, maybe something is going to happen. Nokuti izvozvi nyangwe izvozvi tikati ngatisimukei tipinde mutauni mangwana chai kuSouth Africa hakubvi munhu. Munonga makangotarisira kuti vari muZimbabwe ndivo vachatanga. KuZimbabwe vanonga vachiti vari kuSouth Africa ndivo tichaona vakuuya pabhodha apo, vakubudikira nepabhodha apo, mabhazi akumiswa pabhodhas apo. Handiti? Muri kupanzwa? Saka it's not like that. The moment yemunotaura kuti zvakati zvikoro ngazvivharwe, matakishop ngavharwe, umwe anotaura kuti shamwari, this is a private school, ini ndikasatovhura chikoro ndinofa nenzara. Saka vabereki, uindai vana kuchikoro, anotosenda bhazi rekutakura vana vacho kuenda kuchikoro. Andimboona. Saka all those things zvendiri kutaura, matambudziko esaya nevanhu vari mumatambudziko acho, vanoda kutanga vakonivhinzwa, vosatisfya kuti zvemuri kutaura zvakanaka. Kana zvisina kunaka, vodini, vosiyana nazvo. Saka you have to convince first the people vari mumatambudziko. Muchidiscussana navo matambudziko, munavo usiku, munavo masikati, munavo kusvika vakunzwisisa kuti chinonzi revolution chii. Nokuti ndakambotaura kuti Zimbabwe kamwana kacheche kaECD. Andimboona vanotaura muHarare mendafamba naso, vanototaura kuti akomana zvinhu zviri kudhura akomana, vakomana zvinhu zvakadai akomana. Asi kumuti right, shamwari, tine solution yerevolution. Vanotaura kuti shamwari, zverevolution zvokutaura izvi zvakabvirwa kudhara. Imi hamugoni revolution nokuti pfuti dzacho hamugoni kuridza. Tajaira revolution yakaitwa kudhara yemupembe yekuridza pfuti. Imi munoda kuti tiende mustreet, tinoita shutdown zvese izvi. Ndikaita shutdown, anotungamirira pamberi pacho kunovhara ndiani? Nokuti ndinotya kuvictimizwa, kusungwa, nokuti already Joshua muno muZimbabwe ukaita anything vakakutreka vakakubata vanokuaresta Joshua. Nokuti munofanira kuzviona panana Mr. Job Skara. Ndo maexamples anofanira kutaura kuti ava vanhu vakashinga, because vanotofamba muHarare macho vachidaidzira kuti ngazvidai, toda kudai. Mapurisa achiti tinokusunga chete. Handimboona zvikanaka zvinonga zvichitoitawo nharo kuti unonyepa. Saka ndakati kana state media isati yakutaura nezvenhoroondo yerevolution inoi, muchiiswa against Gananda kuti pane kacertain revolution kanada kunetsa muZimbabwe, asi mapurisa ari kudai, masoja ari kubirira kuti tinokavhiringidza. Handiti kana musati masvika pastate iyoyo, hatisati vanhu havasati vaibva zvokuti munovainstructa kuti ngatiite shutdown Zimbabwe mangwana. Macomrades, you have to sit down. Iyo iri kutoitwa iye kuti paridzai shoko mbichana kamoto kamberevere ikako kachasvika pekanotrigwa naMwari kusimudza mweya yevanhu. Muri kuona?
kuti chinoi Battle 6 izorwiwa pakatotanga pagarwa pasi. Vanhu voudzwa nemhondoro dzetinosiya kunze kuti mhondoro hadzichashandi mazuva ano kwakushanda maprofita. Mhondoro idzo dziya idzi dzakafuratira dzeZimbabwe, dzakafuratira kudai so, nokuti dziri kuzi imi maakuziya itai. But ndikakutaura kuti chinoi Battle iyi kuti izosvika pakurwiwa 1966 pakatogarwa nemhondoro pasi, pakatoonekwa kuti ndodoropa richadeuka, asi but rakatotriga mweya werevolution kuti uende mberi. Ndo mweya wambuya Nyando uri kutanga kusimuka pa 1966, asi zvine mhondoro dzaitopa mazano. But mhondoro dzacho mazuva ano ndiani uchadziendera? Vanasekuru Mushoro varipo pa Norton apa, handiti? But huu anaenda kundiani? Sango rawo chairo anogara haritsikwe nemunhu ane shangu, rinofambwa nemunhu netsoka. But who can go there? Tinana Tambwena uko, kunana Nyanga uko, kunana Gairesi, kunana Gairesi uko, Sagambe uko, Nyanga uko. Anovisitira mhondoro idzodzo ndiani? No one. Tinana Njerere ava vari paBulawayo ava. Anovisitira njere mhondoro idzodzo ndiani? Hapana. Saka makomrade, let's be serious kana tichida kuita zvinhu izvi. Thank you.